Nasitawa nenyaya yekunonoka Kutunda panapa. Tingonzwa kuti hanzi mukuita ma 2 minutes mastreets umu. Munyadzisa umu. Vakadzi vari kuchema mastreets umu. Hanzi mungoita zvima 2 minutes wejongwe. Hanzi muri ngoremera vanhu pamusoro apo. Pasina business ramukuita pamusoro ipapo. Right, number 1. Kuti unonoke Kutunda, especially muri mastreets umu. Kuma slay queen oro kuzima semi slay queen zvezva kutenga mari zvazve. Watengeswa pizza, chicken in, uri wari kukrisa Brazilian. Funga hama dzako dzakafa uri pamusoro. Unoita shungu nemisodzi inobva yabuda ibaba. Zvokuti munhu paanokubvunza chii unongoti ndikunakirwa. Unoparadza buri ngori panhamo chaipo. Tichiri mastreets imomo. Let's go kuma short dump. Unoita mani, unoudza munhu ndine nyota, obva mutuma unochera mvura paya. Panoenda unochera mvura obva wasara uchizora Vicks pasini ropa maglovosa. Paunozomubata naye panomupfekedzera tsvimbo yaMozisi. Anopindwa nechando wangu. Unenge watopedza naye wangu. Zvakafamba zvakanaka wadaro. Unorova mahara wangu. Kana kuti unodzorerwa mari yako mudai. Kana kuti unogona kutodzorerwa mari yako nechange pamusoro. Bosi basa ronongo wabata anenge riri. Right, tabuda mastreets ka. Takwenda kunze kwenyika manje. Right, waenda kunze kwenyika kwako yamanje. Wadya good food, wanakirwa nechikafu cheko. Wauda kuputsa muchena manje. So unofana kuita mayo, unofana kurwa sini uri serious. Uchifunga mabond notes awakasira hama dzako kunoko. Oro last pay yako yakapinda mubank account mako yemabond. Ufunga squared zvako zvese zviri ma-RTGS mabond notes. Hauburuke enda utunde. Ndokuudza wangu. Unobva wapiwa citizenship ne 2 days chacho imomo. Right, number 4. Takurwa padeni zvedu apa. Vana madhamu edu apa. Vana mayamoyo, vana chera, vana mbizi, vana madhube. Vese vakadzi vedu aya vanonaka. Aya episode 2. Please share, like and subscribe for more videos. Tokubate pa episode 2. That's the prize. In on the life. What would it go act so surprised? In on the life. In on the life. That's the prize. What would it go act so surprised? In on the life. In on the life. That's the prize. Pura pungwa nimeso uone usati wapinda morima. Anekuda kuzochaga wava mwenje. Mtenga mburo mbi